Ladies and gentlemen, kusangana kwatwiita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. So, muri Zimbabwe nyaya yandauya nayo inyaya yeNyati family. Ko yaita seiko Nyati family? Nyati family ine post yayakaisa iyo nezuro ichitaura iyo ichiti kutenga mota kwatakaita, I think it's a mistake. Vanhu vazhinji vakataura zvakasiyana-siyana pamusoro peNyati family, vamwe vachiti makaita dzungu, vamwewo vachiti zvinowanika ma-ups and downs mulife arimo. Zvino nhasi Nyati family yazobuda ichiti iri kutengesa mota. Zvinhu izvi zvashoka muri Zimbabwe, zvashoka vanhu vazhinji kuti ko why Nyati family yava kutengesa mota, but havana kumbobvira ivo vataura chikonzero chekuti why is it vari kutengesa mota. Asi pane imwe post yavazoisawo yavataura ivo kuti vachange vachizotsanangura kuti chii chiri kuitika, chii chiri kuda kuita kuti vange vachitengesa mota yavo. So vaisawo post yakanyorwa kunzi some are saying takatenga nechikwereti, mota yakudiwa. Some saying it was an advertisement. Okay, tikuya netsanangudzo. So Nyati family yasimbisa mafanzi ayo ikati vachauya vachitaura kuti chii chiri kumbonyatsotora nzvimbo mulife mavo chiri kuita kuti vange vachitengesa mota. So ladies and gentlemen, ndinokumbira kuti muchipedza kuona video rino ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro peNyati family kuti ko kuzotengesa mota chii chaizvo. Is it a good move yavakaita yekutenga mota kana kuti vaifarira kutanga vaita zvimwe? Vamwe ndo vari kuti akaroiwa nevanhu vekumusha kwake nekuti haangati atenga mota nyuwani mukadzi obva aita nhumbu, ovaka imba, ovaka shopu. Varoi vanokuroyazve. So ngatisangane mucomment section.